Okay. Tine mkomana umwe aita form 3. Msikana uyu umwe wacho aita form 1. Vana ava vakabatana, mwana ava akabatwa zamu. Then abatwa zamu achibva kuchikoro ndokuchema akananga kuna mai vake. Amai vake vaita mai guru vake vaita zviya zvemumamisha umu vai vanofamba nezvimabhasikoro zvehealth zviyazvi. Ndokutora mai vake namai guru vake ndokuenda kumwana uya manheru vachimuvhundutsira. Vakamuvhundutsira vakati, iwe uchafira mujeri 40 years kana ukasatipa 3000 uchaona zvatichaita. Ndokuenda kumba. Mwana uya ndokusara ndokufunga akati mhosva iyi handikuvadzai. Ndokuzvitora tambo ndokuzvisungirira. Azvisungirira mangwana kuseni ndokubva vamuona akafa. Nyaya iya ndokubva yaenda kuna mambo. Mambo kwayakaenda ndekwa Chief Nebiri, nokuti takavakidzana na Chief Nebiri. Saka zvadaro papa ndokudzoka. Chief Nebiri vakati zvakashata izvi, ndokuitransfer kuno. Ndokubva tavatonga tikati aiwa imwe makakonzeresa kuti mwana uyu afe. Maigomuvhundutsira sei kusvika palevel yakadaro? Iro zamu racho ringabve raripisiwa 3000 uye zvingaite here kuti munhu apike 40 years? Saka makathreatena mwana kusvika mwana azvisungirira. Mune mhosva asi hamusi makauraya. Mune mhosva yekuti munofanirwa kuripa, munofanirwa kuripira baba. Takavaripisa ng'ombe 2. Tikati aiwa zvimwe zvacho zvinozotevera. Ndo patakagumira. Saka mombe dzakatobviswa here idzi? Ng'ombe dzakabviswa. Ende vanofanirwa kubvisa imwe ng'ombe yamambo yekuti hamufaniri kudaro kuti dzikwane kuita nhato. Mambo, takanangana nenyaya yamurikutaura ine chekuita nevana vechikoro. Ndezvipi zvamuri kuita samambo kuti vana vange vaine tsika vasade kukurumidza kupinda munyaya dzebonde vachiri vana vadiki? Ini ndinotenderera maschools angu muzvikoro zvangu ndichidzidzisa vana kuti musanyanyisa kuda bonde, nekuti bonde harina charinokupai. Tangai kumbopedza zvidzidzo zvenyu kuitira kuti muite zvinhu zvakanaka. Nguva yangu zhinji ndinopota ndichivadzidzisa vana. Aiwa, tinotenda mambo nenguva iyi.